magabatsiraka wafane nyota makaya muraka ari musango nashmai magabatsiraka wafane nyota makaya muraka ari musango nashmai Diani wandingaudze Diani wandingaudze Diani wandingaudze Diani wandingaudze Rimesuva papa vabuye It's a very difficult moment for me. I'm sure most of you know that our church was demolished. Our church structure was demolished yesterday by Harare City Council. No, but it's something that is painful because it's something that I've worked for. And I'm sure that every church member is in pain with me right now. Yesterday, I was just phoned to church Kurukuru Pazwa. I was not even aware of that because Tiripa looked down. I received about 5 calls. And by the moment I drive over Kumbanchishika, you know, the church that I like so much was down. And people were celebrating, especially the locals in Glenview. This is where I grew up. And I know I have a lot of enemies in Glenview. They were so happy.
when that happened. Pandaridza song yekuti rudo haruna manyawi, rudo haruna godo. I wanted to remind people that the same people vano vaipururudza nezuro chechi ichidonedzwa, those same people vandinopa mvura pabhoho repachechi. Other church members were saying, but why would you continue to give them clean water when they have done that? My message to you as church members, I say, I continue to do what is right, because when I serve God, I do it for God. I don't do it for any other people. The question is, was it a legal or illegal structure? That's the question that everyone is asking. The truth of the matter is, on that place we were on temporary lease. We agreed with City Council that whatever we are going to build, it was on temporary lease. That's why we've been paying to them mari dzavaiti vanoda zviri temporary, and takanga taudzwa kunzi we are not supposed to build a permanent structure. That's why we did not even build a permanent structure. We were complying. And I remember with City Council, we used to work hand in hand, different projects in Glenview. Last year, but one, they asked for money, vachita Christmas party. I provided, and they invited me. I was there. They did not even tell me kuti vari kuronga kuzopwanya. Inini ndiri kuti vanhu vekukanzuru, this is your land. Was it not wiser for you to just tell us to remove our structure? Then we could have done it. Why did you choose to humiliate me in that? Do you hate me that much that you can choose to humiliate me, to be in front pages on the Fred chechi yake yadonedzwa? And surely you understand kuti hapana munhu anomboenda panzvimbo yaasina kumbobvera anzi aende. Haungoende kana wamuka ungoenda panzvimbo usina wataura naye. I just do believe, I have a feeling that kana mamuchida kungotitibve, you should have just told us. To me, you have given me a heartbreak, and I know I'm not the only one. Vakawanda vanhu vanobhadhariswa mari neCity Council muroad kumusika, but kana vakupwanyirwa mareceipts avaibhadhara haachamake sense. And as I'm talking to you now, I'm aware, fully aware, that many people are celebrating. This is not my downfall, but I'm just a human being. I'm just telling you that I'm in pain. Not that I don't know what to do. Ndonoenda mberi sei azvire kuti handisikuziva, but I'm just in pain. Surely, this was just a church. Ine vamwe vanhu vakawana matestimony ipapo. Shed yedu yakabviswa, capacity yayo was 1,500 people. Marata anga aripo ndandakaisa less than a month ago. All along taingoshandisa matents because we knew that it's a temporary thing. One way or the other we need to move. Then when we approached this is what we are thinking, we approached the council, and actually I'm building a shed. But shed yandurikuvaka inokwanisa kubvisika when you want to utilize your place. And I was given a go ahead to do that, and I simply just did that. Ndisina mbopedza kana, in fact, pakapiwa na president a speech yekunzi gatherings
are limited to 50 people. Ndopandakapedzisa kuisa masheets. I was just saying, since vanhu vasiri kuuya kuchurch, then that's what we need to do. And Sunday yacho yatinopinda kuchurch, taingopedzisa kuisa masheets atati tapedza kutenga. Isusu sechechi hatisati tamboshandisa masheets iwayo kana kupinda mushedhi imomo. Ndobva yadestroyiwa. It was painful for us to raise that money. Zvimwe ndosimbozviitira zvega, but my finances anga asiri right, and I appealed to the church to raise the funds, and there is someone who pledged his car in order for us to finish that shed. Akatipa motikari yake tikaitengesa kuti tigone kupedzisa. To me, I just feel it was just a one word. Even 4 hours notice, it was good enough to us. We could have made a plan. Taiba. It doesn't mean that we don't comply with the authorities. We do comply with the authorities. But what we are just saying is just to be notified. 4 hours notice was good enough to us. We could have. Tengo visa marata. Tova. Twenda kwatofana kwenda. But doing it, ndiri pa lockdown, I was complying with the government. Anobvira ndakabuda pamba. Ndandingori pamba. Because I know that there is corona. And gathering yandakawana iripo pa Glenview, pa church, in a mixture yevamwe vari kufara kuti awira pasi, in a mixture yevamwe chavakakanganwa inyaya ye-social distance. Because surely kana paine one airwara pakati pavanhu ivavo, I assure you kuti panogona kuita a disaster. Tikatadza zvakare kuzocontaina the same diseases that we are hoping to contain. So I'm just here because I don't know where to go, because my office is akavharwa. It was even difficult for me to travel to Glenview. Ndichibva kumba kuenda kuGlenview ndichinzwa chichiri kupazwa, because munenge mune road blocks, and you know when you don't have a pass, you cannot pass through. It was difficult for me. And I used this thing to just say, Harare City Council, but why did you do that? Why did you just tell us that we could have moved? We were not going to die there. We knew that was not our land. We knew we were on temporary basis. That's why we never built a permanent structure, because we were aware of that. And you knew, because I was talking and working hand in hand with you. Vanhu veGlenview vari kupururudza, my message ndeyekungoti mvura handimomera kukupai, rambai muchingochera mvura, because my blessings angu haabve kwamuri, but my blessings angu anobva kwamuri. Ndoziziva kuti mvura ikatanga kushayikwa, I know. Vamwe venyu even pandaingokupai mvura chero ndikasvika mamusingandimhorese, maizongotaura neni chete kana muchinge maona kuti line riri kunzi rakurisa, ndopamaizouya muchindimhoresa. You've never liked me, I know that. My church members, I can say, this is not the end of it. Ndosaka ndakaparidza 3 weeks ago kuti zvinodhangidzwa. Vanhu vari kuti saka profiti imi munoti hazvibvumidzwa kuti paitike chinhu chisina kubvira chakaprofitwa. Mamazviona here kuti ndozvichaitika. The thing is, God will always tell us. I wrote a song. When I wrote that song, it was meaningless to me. I sat here, Buddha. And God told me, kuti uchabatwa panorwadza. And for a moment, I was thinking with Pamwe's death in my family, or somewhere. And I was praying, kuti Mwari ndiprotecte. But now I know what it meant. Ndaida kuburitsa song iyoyo, and God told me it's not yet, because you are supposed to kuiburitsa when you have real tears
And that's what I'm going to do. Because I started to prophesy when I was doing grade 4. I was very young. Church ndikatanga Goodness and Mercy ndine 22 years. Ironically, ndakaitanga musi wa 15 May 2005. Yanga iri time futi yemuramba mutsina. Mabuildings achipwanywa zvinhu zvichitorwa. I remember kuti by then, just before that, ndairamba kutanga church, ndairamba calling. If you didn't know, I didn't want to be a pastor. That was something that I never liked in my life. And when the calling was coming, keep on coming, I was running away from it. Ndikainonotsvaka basa. Ndikapinda basa pane imwe company. Musi Friday, ndapinda iri Monday ndikapromotwa. Musi wandakapromotwa ndakuudzwa kunzi ndiri kupiwa company car, ndikatanga kurwara seriously. Very serious. From Norway kutanga kuchaya. Ndokusiya kwandakaita basa. Ndakatodzidzawo ndine qualifications akawanda. I could have done other things, but I'm just doing this because I'm following my calling. Ndikatraya kutiza calling ndikaenda mumupedzanamo in 2005. Ndichingonopinda mumupedzanamo, Mwari akandiudza kuti this is not your job. You have a lot of things that you should be doing. You are a minister. You are a pastor. Ndichipinda mumupedzanamo ndakatorerwa mabhero 4 panguva yemuramba tsvina. Ndochete pandakazotambira calling. Ndakatanga chechi. Ndaona kuti this is my calling and this is my area. I have nothing that I know besides church. Church is me. Ministry is me. It is within me. You can take away everything from me, but you cannot take ministry from me. I grew up in Glenview. Ndiri mwana in Glenview. But I know I have a lot of enemies. This is the reason why church dzatanga kupwanyirwa pangu. Because my reasons evanhu vanaziya. Asi chandingangotaura ndechekuti kungondiudza kuti bvisa structure ndaibvisa, I was not going to deny you because ndinoshanda nemi vanhu vekukanzuru. Zvamunoziya. Andikwanise kufamba ndichitaura kuti ndakaitira kanzuru zvakati nezvakati, ndikabatsira zvakati nezvakati. I don't do that. Even up to now, chero mandibata panorwadza, andikufa ndakadaro. But those who know me, they know me. Kuti whatever I do in life, I put people first. I just have a giving heart. I don't know why you're fighting me. I don't know the reason why you're fighting me. I'm not a politician and I have no ambitions. I'm just a pastor. I just do my things. I just follow what God is saying. Vanhu vekukanzuru ndimakandipa handina kuerekana ndaenda ipapo. Pama offices pedu pakatanga kukura chechi tisisakwane, I approached the council. Mukauya mukandichekera mukandiudza kuti apa ndipo unonamatira. Imimi vanhu vekukanzuru. Kana manga musisade, was it difficult for you to just say it's time for you to move? I could have moved. But why? Okay, maybe God allowed this to happen so that I will be a voice. Because kune vamwe vanhu vakapwanyirwa but haana kana mari yekuenda live pa Facebook kana mabundles acho haana but akapwanyirwa. Ini ndinongofunga kuti izvozvi mukangotaurira vanhu kuti tiri kuti vanhu vese vane zvinhu zvakati nezvakati, bvisai zvinhu zvenyu, we are giving you 2 or 3 days. Surely hambofa makaona paine chinhu. Because vanhu vemuZimbabwe vanhu vanoteerera zvandoziya. Kana vasiri kuteerera inenge itori nzara iri kuita kuti vasateerere. But I know Zimbabweans, we listen and we respect the law. That's Zimbabweans that I know.
vanhu vakangoudzwa kunze bvisai zvinhu zvenyu, I am sure vanobvisa. Because even mukapwanya pamwe pane marata aanogona kuvakisa uzumbure huku akavaka. Kana usina kupwanyirwa, surely you will not understand this. You will not understand this. You will not. I'm not against anyone. I'm just asking, why did you proceed to demolish our structure without just telling us? Because all we needed was you to tell us. Sekushanda kwatunoita. You are the same council that I approached 3 months ago. I came to you, I told you kuti inini ndiri opposite polyclinic. I told you kuti ndikuisa gate pa council. I told you kuti ndikukuvakira a guard room. The same person, and you told me what to do. Zvinova zviri process zvatiri kuita because I serve the community. Maingotudza. Maingotudza. Pandakasvika ndakaona vanhu vakapwanya vari murori. Mapurisa ekanzuru. And God said to me, wave them. And I waved my hand. I greeted them. Mushure munge Mwari anditi vamhorese. Hakuna hakukuwadza mwiri. Ndikavamhoresa because handina munhu asi ndiri kungobvunza kuti kodai makangondiudza kuti ndibvise chechi pane kuti ndiende pamaheadlines ekuti mandipwanyira ini ndichitaura nemi. Hakuna munhu wekukanzuru kuGlenview andisingataure naye. Nhamba dzangu pamaiti panzvimbo makantora macontacts edu ese mukati kana paine chiripo you will talk to us. Makangoregererei kungotitiro izvozvo. It was going to be far much better. Advice yangu kune vafundisi vamwe pane ma-structures vamwe vanenge vane ma-pay system aripo ndeyekumboti ingobvisai. But I'm appealing to whoever is listening to me right now. Ma-churches vanoda kuapply ma-church stands. But the process yekuti church inzi yaane church stand, if you did not know, let me tell you. Uno-identify a ground wo apply. Wapedza ku-apply, vanoda bank statement. And kazhinji mukaona machechi mahombe ndo anoramba achiwana ma-stands. Kana muri muGlenview, chechi hombe ngave Roma inogona kunge ine ma-stands kana matatu, but chechi dziri kutanga hadzifi dzakawana church stand because havakwanisa kumita zvinonzi zviri kudiwa. I also went kandoita meeting na mayor sometime last year. And we raised the same issue. Kuti ma-churches madiki vanoda ma-church stands. But ma-requirements acho dzimwe nguva anovaremera. Ndosaka vanhu vachienda pamwe pacho nemakutonga ruta musikanzwa because they don't have an option. Isn't it possible for people to just give us options? Well, inini vanhu vekucancel, you know, kuti I applied for a church stand. Ikabuda haina kubudira pane maoffices edu. It was just a matter of telling me kuti apa patakupada chienda yemunovakira ku church stand toenda. It's not kuti ndanga ndisina kukuenda, you know that. But this humiliation, the question is why? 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 If only I can be answered with why. Some other people, they will say, sue them. I don't sue anyone because it's church ya Mwari. And I believe I don't fight for God. I believe God will just make things right. But the question is why? Enda kangoudzwa nzi machechi ari kunzi ari kupwanywa. Ndingadai ndakangobvisa vanhu. Takangobvisa zvinhu. Just as simple as that. And I even knew kuti kune vamwe vangu kuti vabva kupwanya shed vakuti pwanya ina apa chinongedzera pana maoffices edu. No, that one is a counseling center. Aipwanywe. You don't hurt a person kusvikira pakuti unofarira zvakadai. Let me just tell you this. You may celebrate kuti church ya Fred yapwanywa pa lockdown, but iwe hausi kuziva zvichaitika pa lockdown. Ko pakaitika zvakawanda pa lockdown.
So why do you celebrate kana mumwe munhu achinge asangana nedambudziko? Why do you do that? You don't have to celebrate. There's no need for you to celebrate because there's nothing to celebrate whatsoever. I am home. Ndakagara kumba because ndokuteerera president vakataura kuti period yakati sidai. This is what we are just doing. I'm home. I'm not at church. But surely kungoudzwa kuti aizoshaya vamwe vari padhuze vaingobvisa structure kunze haisi kudiwa. It has never been our land. It's not going to be our land. Pane zvese zviri kuitika, ngatingoramba takangochengetedza utano hwedu. Because surely unogona kumhanya asi unogona kusangana nazvo zvakaita worse. Yes, I have cried. I started this broadcast when I was crying because that's the only thing I can do. Andina mumwe munhu ndoudza, ndogona ngoudza Mwari. I cannot go to anyone, but I can only tell God. And I've already told God. Ndikurwadziwa. Ndikufila betrayed, especially in the council yeku Glenview. I'm feeling kuti betrayal. Because you talk to me, you have my contacts. Our office iripo, munouya imimi muchida ma-donations. Tinokupai ma-donations amunoda. Pamunouya, our door is very open. Maingofana kufona kana kunyora tsamba, sekunyora tsamba kwamunomboita kana mine ma-donations amunoda tichikupai. That's what you should have done. Kana taramba kuti hatidi kubva, mutipwanyira. Kozvikaita kunge vanhu vaku rwadzisana kana kuti vari kubata panorwadza kudaro chi. Well, I just believe I've shared myself. I've been open to you. Ndikurwadziwa. Vakomana ndikurwadziwa. Ndikagona kuzvishingisa, but the truth is ndikurwadziwa. Ndinyanyorwadziwa because shedi iyoyo yanga isati yanamatirwa. Ndikunyanyorwadziwa because shedi iyoyo takaipedzisa panga pakutotanga lockdown. Week rakanzi machurches asikuita gather parudiwa vanhu 50. Isusu we are more than 50 kuchurch. Ndikati hamungaende kunonamata. Instead yekuti muende kunonamata, chitsvagai varume kana 20 vaende vanoisa shed. Vapedzise shed. Vakapedzisa shed. And asatamboipindira isu. Taipindira matents because we knew kuti nzvimbo haizi yedu. You told us. We approached you. Your markets officer vakasvika. Tichiisa shed vakaona. Ndikavataurira ini. But nobody said anything. Andirambe zvamunenge mataura. Tonight, Goodness and Mercy Ministries rungoramba ichienderera mberi. I'm thanking God kuti chakaparadzwa mudhuri unoungana vanhu. And mudhuri haisiri yechechi. We will soldier on. We will move on. But our question is, why did you just tell us? We could not have refused you because Goodness and Mercy Ministries is not that. It's not that church which does not follow the laws of our country. If you just told us, because takauya kwamuri in the first place, we came to you in the first place. And we came to you in the first place. Humiliation yakadai so iyi chi mukangonyora tsamba takanzwa kunzi muri kupaza musika. Ndizvo zvatakanzwa kunzi muri kupaza musika. Hatina kunzwa kunzi muri kupaza nemachechi. Mukangotiudza kuti nemachechi. Hama dzangu vafundisi vari panapa vakateerera. Maybe they wanted to use me as an example kuti muone kuti machechi ari kuparadzwa. You can take action. Just remove.
Now chatisaziva ndokuti tiri kuzoenda kupi kana tabvisa, because the same council yatinofunga kuti kudhila nayo ndo the same council inoti kana yakupwanya chinhu chayambokupa haikuudze kuti takupwanya, inongokupwanyira. My Titi sent a message to me. Thank you, my Titi, for that. I really appreciate. You've been such a good and a wonderful person in our ministry. Thank you for your prayers, my Titi. Your message, I needed it. Vafundisi vakawanda, they are sending their messages achitaura kuti soldier on. I thank you for those messages. We are soldiering on. Question yedu yanguti dai mangotiudzawo takangobvisa zvinhu. Uye mapwanyiro amakaita kuchechi kwedu hamuna kupwanya zvokuti titore kana rata 1. Makati madonhedza masimbi pasi mukazvimonyorora. Of course, ndimi maidaro. We have nothing that we can recover by goodness and mercy ministries. Isi marara. But you've told me and you've shown me a good reason to survive. I want to survive this COVID-19. I want to be alive so that I will tell my children, kana nevazukuru, kuti that year ndiri pa lockdown ndopa ndakadestroyerwa church. I want that history. I don't want to talk much, but I just want to ask, why did you not notify us? Is it that tinouya wani kumaofisi kwenyu? Is it that tinofambidzana nemi wani? Takaramba here kubva. Ndikutaura izvi ndakamiririra vamwe vese vafundisi vamachechi ese. Ndova ndiri kutaurira takamiririra. Hatina kumboramba kubva. Kwedi not? Hatina kuramba. Ku Glenview kune machechi ariko akawandisa. And I know kuti possibly ini ndatanga kupwanyirwa pamwe noti ndini zibaba racho. I don't know. But I'm not saying kuti mandipwanyira chende munopwanyirawo vamwe. Ini ndiri kuti ngovaudza vaite kubvisa movapa pacho pekuti vaende. Kana paripo, kana pasina movaudza kuti hapana, muzovapwanyira vaita nharo kuti havadi kubva. Ndochikumbiro changu chandinacho. I'm not evil. Handisi kuti nokuti mapwanyira emi saka chipwanyira emacheches ese. I am not like that. Because we are a body of Christ. We are one. I know what it means. Vanhu vanofunga kuti vafundisi vane mari. Sometimes you don't know kuti tinoisa effort yakaita sei kuti pangomira structure. Sometimes you don't even know mari inocollect kwa mchechi. Inini ndakakurira kumethodist. Kumethodist itoenda kunokanya zvidhina kuti tivake chechi. And I'm proud of it. And ndinoziva pain gogo vangu ini chaita kuti vati ndife ndakabuda chechi inyaya yekuti vaiti ndakavaka chechi. Saka vaiti handingabude chechi. Vamwe vafundisi kana makateerera, I think masingaziwa sign yekuti vari kudestroy macheches. Take action musati mapwanyirwa. Nokuti when those people are coming, they havakusiyirei kana rata kana chipikirwana. Inzwaini. Kana chipikirwana hachisare. Hauna kana chaunogona kuswatanudza ukatanga. Zviri nani hako kuzvibvisira wega. Kana mami naarrangements amakaita nekukanzuru, zivai kuti vanongokusvipai kana pakupwanya. Vanongokuudzai development control. Hamuna wamunogonotaura naye. And especially zvikaitika palockdown, hamuna office yamunogona kuvhura door kuti muende kunovaudza. Saka it's time yekuti ingogara wabvisa. Asini ndaikumbirawo kuti macheches varangarirei. Nokuti chechi tine basa ratiri kuita munyika yeZimbabwe. Chandoziva ndechekuti kana zvinhu zvakaoma, munhu akasvika pachechi stress yake inopera. Kana munhu akaparidzirwa shoko, anonzwa zviri nani. Siyai munhu aite zvaanotenda. Chitendero chake, I remember inini mukoma wangu inini vaenda kumasowe. Rimwe zuva vakasvika baba vavo vabikira mbeva muhari. Vakabatikana muhari dzavo dzekumasowe dzembiya dzekumasowe vakabikira mbeva imomo. Vakabatikana because vakabatwa chitendero chavo. Nzvimbo yamakapwanywa Goodness and Mercy Ministries ndiyo nzvimbo yataitondo chechi yedu.
ndonzvimbo yataitendawo kuti kana paine zvanetsa tinoita maprayers edu tiri panzvimbo iyoyo. Zivai kuti panzvimbo iyoyo takaonawo Mwari panzvimbo iyoyo. Kune vakapwanya ndakatokuregererai kare, ndosaka ndakakumoresai ndikakusekererai imi mabva mukupwanya, nokuti imimi ndiye munoziva. Pamwe munenge matumwa maiita basa renyu, asi kana paina ane basa rekungoudza vanhu kuti ibvai, kana kungofamba nechiredhiyo kuti machechi ese haachadiwa pano, ibvai pano by 4, kungotipa 4 hours, muri kupiwa 4 hours chete, zviri nani, mopwanya henyu asi tambobvisawo 1 or 2 things, tandongo 1 or 2 things. I don't think it's difficult. Because I believe, it's also we don't have an essential service, and we believe kuti vanopwanya essential service yavari kupa kunyika. So we don't have an essential service church hatibvumidzwa kufamba. We don't. Tinge takangomiro tiri panzvimbo imwe chete because we are following zvekutaura mutemo. And thank God kune vaita basa ravo nezuro ndo essential service acho ekupwanya church. These are part of essential services. These are part of essential services. I am hurt and I'm not going to talk more. Ndatokumirepo pano ingoziva kuti ndikurwadziwa. Vari kutoseka nokuzviziva kuti mune muchitoseka, but chokwadi chiripo ndechoti ndikurwadziwa. Ende kurwadza kwacho kunenge kwekatombo kadombo kapinda mubhutsu, bhutsu yausingadi kubvisa nokuti uri pane vanhu, kana kuti sokisi rako rakabvaruka, unongorwadzirirwa mukati nekatombo kapinda mubhutsu. Ndo pain yandiri kunzwa right now. Ndikakuti handisi kurwadziwa, nechikunyembera, I am in pain. I'm in pain. Vanhu veGlenview, imimi munozviziva kuti hamundide. Zviri pachena, makapururudza, kupururudza mudhuruchu pazuva mukataura zvamakataura. It's fine hama dzangu, chechi ndeyaMwari. Asi chero makadaro, rambai muchingouya muchichera mvura. Ndinokudai vanhu veGlenview. Handimbofa ndakatadza kukudai. Ndinokudai. Vamwe vanenge vachitaura kuti ndakatorera mwana stand, ndokuzivai vanhu veGlenview munodaro. Handinombotorera munhu stand, ndakatomutengera stand. Saka nokanzi ndine munhu wandakatorera stand, ndakukudayira nhasi. Ndakatotengera vanhu stand, inini kucancel nherera dzakasiyiwa ndikadzitengera, kwete kuti ndakadzitorera. I don't do that. Handisi kuda kutendwa nemi, but I'm just answering kuma critics vanenge vachingotaura zvavanotaura. Mvura ramba ichichera because imi vanhu veGlenview tisu vanhu vacho. Pamwe vakatopwanya vagara imomo. Asi mimi nemi, lockdown ikapera, mvura icharamba ichienda kuGlenview. Icharamba ichingoenda, mvura yekanzuru icharamba ichienda kuGlenview. Kana isina kuendawo, we thank God, but even ikaramba ichienda, indikutaura kuti my door is open. Andimiswe nekuti makapururudza kuti chechi ngaipaswa, andimiswe kuita zvakanaka nekuda kwenyu. I will just do things. Ndinongoramba ndichiita zviri pamutemo. Sekungoita kwandoita zvinhu zvangu zvese zvine zvingori pamutemo. Ndakauya kwamuri kukanzuru, ndika-applya kuti nzvimbo iyi, imi mukafamba, madhiwo anga aripo panzvimbo iyo vakauya vakandiudza kuti apa neapa tikatanga kubhadhara mari dzematemporary lease kwamuri imi, zvine marisitsi atinawo, but hazvina zvazvinobatsira because chero ndikadawo kuburitsira marisitsi yenyu, haana zvaanobatsira, haana zvaanobatsira. We are accepting kuti takaita loss, we are accepting that. But ndiringokumbirawo kuti kune vamusati mapwanyira, vaudzeiwo kuti hamuchavada pane kuti vazoita loss. Inini pamwe Mwari akatendera kuti mutange pandiri, nokuti aiziva kuti pamwe inini ndinogona kusimuka, pamwe ndine kuropafadzwa umu kwandakaita kunogona kundisimudza, but mukaitira mumwe anobva aparara. But chandoziva sechechi tichabatana naye. Zvaitikira kwandiri izvi, dzimwe nguva zvichaitikira kwauri, tichabatana hedu. But mukubatana kwedu, ngatirambei tichiedza kuti ive nemachechi stands. Ipai vanhu machechi stands, imi vanhu vekukanzuru. Mabank statements amunoda
havakwanise kureiza mari idzodzo vanhu vekuchechi, asi mukavapa mukana vanokwanisa kuita mbijana. Havana zvokuita. Kana munhu aplya chechistandi munoti zvinobhidhwa, havafe vakagona kubhidha nemamwe machechi ane madonors kana kuti vane mapartners from outside the country. Hatikwanisi kubhidhirana nevanhu ivavo. Saka muchiona vanhu vachizotraya kungoendawo paaenda nekuti ashaya mukana. God loves you. Tichasangana nemi musi weSunday paProphetic Tea Freddy online services nenguva dza11 am. Anditombomirira kuita basa raMwari because of this, but I've just told you I am in pain. Please, kana muri kwamuri koko, ndinamatirewo ndowane simba. Kana kuti sekai futi, nokuti kuseka kwacho kunogona kutondipa simba ndikaenda futi mberi, nokuti ndiri panguva yokuda kuziya vanondida nevasingandidi. Prophet Tea Freddy ndo zita rangu. Ngasangane musi weSunday nenguva dza11.